Baba D, makore awanda zvimwe zvacho zvauda kumbodzokerwawo kunana Tezvara. Izvozvo ndakutonyara kuti shuwa kuroorwa gorero nanhasi nevana vakura inde mhuri yakura zvimwe zvacho hazvichaiti baba Badi. Nyaya muri kutaura maidhi ndiri kuiziva. Ipapo pava ndenge ndikutomirira kuti ndikangoita chigepi changu chemari tobva tatombodzokera kunana Tezvara tombotobvisawo kuti varambe vachiziva kuti mukwasha ariko. Shuwa iye zvimwe zvacho hazvizoiti. Asi maidhi unozviziva herewe kuti ukapinda mushopu wobva wakwereta shuga wobva wambobhadhara imwe mari yongo inayo wozoti ndichazouya nemwe mari ndichikupai. Wobva waenda neshuga iya kumba wobva waona kuti shuga iya watenga kushopu kuya kuya yakaboka iwatokumba. Unoziva here kuti zvinokuoresa mwoyo kuti uzokwanise kuzondobhadhara mari yakasara. Babadi, zvekutenga shuga yakaboka kushopu zvinotadzisa here kuti wabika tii yako inotapira? Kuboka kweshuga kunotadzisa kuti tii itapire? Papo panonetsa manje maidhi because hauchazivi kuti shuga yacho yakaboka sei, yakaborwa nani. Uye akabora akatoreimo. Pamwe haichanaki zvinongooresa mwoyo ndozvandirongoedza kusana. Ndanzwa paishu yekuti haichanaki inyaya yesipunu yaunenge uchishandisa. Ukashandisa kasipunu kemwana akasviki pasi pane shuga mukapu. Panoda kushandiswa sipunu chaiyo ndokuti unzwe shuga iri pasi. Ende futi munaziva kuti pane type yemasipunu ariko. Kune kasipunu kemwana katiri kutaura kasingasviki kune shuga zvokusvika pakuzoti shuga yakavhurika haitapiri. Koita teaspoon, koita tablespoon, koita cooking spoon. Ariko masipunu iwaya aya. Ukashandisa iyoyo munonzwa kutapira kweshuga. Muri kuti chiini maidhini? Panyaya iyo yamuri kutaura saka muri kuti inini ndinoshanda ka teaspoon kadiki here, muri kuti chiko? Baba tiri kutaura nyaya yeshuga kuti shuga ikashandiswa kasipunu kadiki haisvikurungi sipunu haikurungi shuga iri pasi mukapu. Saka ndozvandokubvunza kamaidhi kuti saka inini ukunditi nekadiki here kasipunu kati muri kuti chii apa? Handizonyatsonzwisisa. Muri kutaura nyaya yemi maidhini? Kwai mumbotaura nyaya iyi yamatanga? Handitaura nyaya yeshuga. Saka imurora kuti shuga yakainge yakavhurwaka iri kutadza kutapira ndo iri kuita kuti isabhadharwe mari yakasara yeshuga. Aiwa saka ora chindudzai pandiri kangu kacho ora. Saka muri ndiri kukurungana ndinekadiki. Muri kuti aiwa inini advice andutopa kuti shandisai masipunu anoita kana cooking spoon dziriko dzinotapirisa shuga. Saka aiwa ndokubvunza kamaidhi iyo nyaya yako imbori papiko yo? Handizivi mumbori nenyaya ipi. Ndimatanga nyaya apa. Ndakupindura. Ndakutaura nyaya yeshuga iri panapa. Izvi ndio nyaya yeshuga yatiri kutaura. Saka ka-teaspoon saka kuti nini ka-teaspoon ndine ka-teaspoon nini? Ndapoti mune ka-teaspoon saka imi muri kuti ndiri shuga yakavhurwa isina kupera kubhadharwa. Ndizvo zvandambotaura here. Kuini ndambotaura kuti uri teaspoon here. Aiwa saka iwe kuti hanza hamusi kukurunga muri kukurunga neka-teaspoon. Saka utaura kuti nini ka-teaspoon. Anombotaura izvozvo. Ini ndiri kukupa advice shandisa kana kasipunu kemwana akasviki ikoko. Saka iwe kana wakufunga izvo tuto zveshuga. Iwe ndiwatochinja nyaya yakapa ndotondichinjira nyaya. Anambochinja nyaya bai. Wachinja kai ndikutaura nyaya yeshuga. Saka iwe wautonditi hasha iwe ndiwatanga nyaya yako ndakupindura nyaya yako. Ndachinja nyaya papi iwe saka iwe kutaura kuti iwe pana uziya kayo ane ma cooking spoon auri kutaura iwe. Cooking spoon kudi saka imi munoziya shuga dzakavharwa kaimi. Shuga dzakavharwa chipi? Makaziya sei kuti inovharwa. No.